Jamhuri ya Zimbabwe kuna machiri kundibata akumativi mane nyika kwese kwa munhu Kunashe Studios a Thanksgiving concert musi wa 22 December akusi kudainzirwa anodaira anenge ari makuwerere tichifara magitare achirohwa vaimbi vakasiyana siyana vanenge varipo pano paCourt Theatre apa ndo pazviri kuitikira mufunge akutanga nenguva dza 11 o'clock mangwana akundobata nguva dza 5 o'clock PM manheru magitare achirohwa zvemhando yepamusoro achirongwa chataigirwa isisu neKunashe Studios zvikanzi aiwa takundoripendera gora mafaro chete atinawo magesti edu emhando yepamusorosoro adhokasi mwoyo anenge aripo ipapo magitare achirohwa apetsani pasina wako tinenge tinaye mufunga aripo pakati pedu nevamwe vaimbi vakasiyana siyana aiwa kani akupinda mahara azvikanzi neKunashe Studios a knock out drug abuse pasi nezvinodhaka varamba izvozvo azvikanzi aiwa atidi vanoshandisa zvinodhaka isisu a knock out drug abuse mashoko makukuti akubva kuneKunashe Studios ngatisanganei musi wa 22 December paCourt Theatre apa nenguva dza 11 o'clock mangwana kundobata nguva dza 5 o'clock PM magitare achikwenye ndinonzi DJ T1 Radio Drive tinenge tiripo tichifara tiripo takundoripendera gora